Okay, good afternoon, good people. It's afternoon here. We are on our nugget number 7. I've done 6 apostolic nuggets, and this is going to be apostolic nugget number 7. I hope you can hear me loud and clear wherever you are. These are just some short broadcasts at Nongoita, maybe for 10 minutes or less, on particular specific issues picked up from the Bible. Sakara yanhasi iri kuti masarudziro aMwari akasiyana nemasarudziro edu. God's choices, the way he makes his choices is different from the way we make our choices. Isaiah chapter number 55. If you read from verses 8 to 9, Isaiah chapter number 55. The first part, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways. Saka zvakangonaka kuti ugare wangoziya kuti Mwari kana wakusarudza wakuita tunhu twavo twakasiyana nesu maitiro edu nemasarudziro anoita tunhu twedu. Zvinosiyana hama yangu. If you look at the way Joseph was picked up, munhu angambopinda majere, munhu angamboraswa kune madzikoma nechi, you find out kuti I've got some people here vakatomborejectwa, vakaraswa, but rejection pachezvayo haisiyo inoita kuti Mwari vagorega kukusarudza kuita zvinhu. I've seen people being rejected in churches, and then they go on to do mighty things. I can speak from experience. God uses them mightily. I've seen people rejected from families. Utoona vanhu vachitosumuka paya zvokuti chero vemhuri vaya vakanga vachimbomushora, vakanga vachimudzikisira pasi, ndo vanenge vakutoda help kubva kwaari. Masarudziro aMwari iwayo. Dai vamasarudzirei vanhu vanenge vachiti uye akaraswa ngagara akaraswa, vanhu vanenge vachiti the rejected shall remain a rejected, a social outcast. But the choices of God and the way God does his things, zvakasiyana, zvakatosiyana. If you look at even David, I'm not going to go into detail because yanhasa I see a sermon yakareba, but if you look at David, uchaona kuti pakanzi Jesse, a word came to Jesse the father and said, pavana venyu apa pane umwe ari kuuya kuzovanoitwa mangwana to be king or whatever, zvavakanga vachizodzerwa. So you find out kuti pavanonopedza zvese mapreparations vanhu vachigadzirwa panzi vanakomana. And when the message from the prophet was saying one of your sons, that message yakanga isingatarise kuti ndiani. So what Jesse could have simply done was to take all his sons, because you don't know the choices of God. But what did Jesse do? He used the methods evanhu, machuziro evanhu aya, and then he picks up the elder sons, the stronger one, and so forth. Ndoba David atonzi iwe mfana wechidika ungapinde pamaitiro aya, you are disqualified, enda unofudza mombe. So you will see kuti kune pakawanda pauno disqualifyiwa, because when people look at you, they think pamaitiro avo zvinhu zvicharamba zvakangodaro, and pamaonero avo ndo maonero anenge achita Mwari even upon your life. But you'll find out kuti no, God doesn't work that way. He works differently. And vese vakanga vasarudzwa nemaziso evanhu, they were rejected by God's choice. And akazonotorwa wacho ndiye wacho anga achinzi nevanhu ndiye asingaite. I declare and I decree by the grace of God kuti pese pawakarejectwa, Mwari ngavakuqualifyise. Pawakanza kuqualify, dai Mwari vangokuqualifyisawo. Paya pawakanga uchinzi nevanhu vatosarudzana pachezvavo, vanhu varongana vatogadzirana ivo vachikusiya. May God surprise them, and may God take you to a level yokuti vakanga vakusiya vanoshamisika nepawasvika. Look at even the genealogy of Jesus. Unoona kunana Matthew, unoona kunana Luke. Panotaurwa panenge pakanzi madzidzi aJesu, the genealogy of Jesus, you pick out kuti some of the names there and some of the people that you see there, kuti ndo rudzi rwakasarudzwa naMwari here kuti Jesu agozvarwa murudzi rwakadai. Kunana Rakabi, who are well known for being prostitutes, vana Solomon vaizikanwa kuti
wakanetsa nenyaya dzemadzimai, but along the line God just picks up that genealogy zvifambe neline iroro, line rakasarudzwa naMwari rinongoramba riri iroro. And he picks up if you pick it up again you'll see kuti pana naJese iva vandachitaura nana Obed. You know kuti Obed was a product of Boaz and Ruth. Obed ari kuverengwa pamatsinza aJese was a product of Boaz and Ruth. And Ruth the mother akanga akashayikirwa nemurume paakazorohwa naBoaz, anga afirwa nemurume ka pavakanga vaenda kuMoabhi, paakazodzoka kwaIsraeri ndo paakarohwa naBoaz. So can you see kuti akasarudzwa ka choice yake kuti Jesu anofanira kufamba nelaini iroro. Dai kwakuri kutarisa kwedu isusu vanhu tingati takati no rudzi rwaruite ndo panana Ruth vai kuzoshayikirwa nemurume chirikadzi iye akazodii and so forth. No, you know maselections edu anosiyana nemaselections aMwari. But ipapo ndo paunoona pagenealogy yaJesu unotoona varipo ipapo ana Obed vana Ruth. Saka zvinoona kutoitika wokuti pamwe pacho wakapindawo mune imwe crisis in your life, wakapinda with a challenge, wakapinda with a challenge in your life, and you know, and people begin to judge you because of the challenges that you have gone through. Sana Ruth, let me tell you, when God makes his choices, kana akati ndiwe akakuvhurira door, hapana anogona kurivhara, and akarivhara achirivharira vavengi, hapana anopinda ipapo. So the choices of God akatosiyana needu. Zviya zvekuti tinopedza nguva tichijaja vanhu nekutonga nechichi zviya regai mwe mushumiri akazoti aiwa izvo ngatichisiyira Mwari vaiti, because you will always judge according to what you have seen and according to what you know, yet you don't know everything about anybody, not even me. Iwa haundizive iwo pauri papa, kana ini handitokuzive. Chero tikaswera tese tikagara tese tikaonana pamafacebook mawhatsapp tikanogocha tese tikadii, I will never know you and you will never know me. Saka regedza kutonga munhu nekuda kwezvinhu zvawakanzwa kana zvawakaona. Ndokaona kune vanhu vanohotspota maenemies, anoda kutora maenemies ake achimaita ako, agoda kukuvengesa vanhu, hotspotting enmity. Mwari ngavatibatsire. When God makes his choices havatariswi, havamuvhwe nekuti vanhu vakati chiya, vanomuvhwa nezvavanoona, because only God knows anybody kubva pakusimuka nepakugara. Mwari ndo anoziva vanhu shamwari. Papa ndotozikanwa naMwari ivo pachavo, vamwe vese hakuna anotombonyatsondiziva. So it's only God, and when he makes the choices, he makes choices according to what he has said kuti mangwana munhu achavei, and according to what he has worked on in your life. Pamwe pacho unotoona munhu ari mumachallenges usingatozivi kuti ndiMwari vari kutomushanda, and kune zvavari kumugadzirira mangwana. Paanozoreflecta anozofunga kuti pandakaita go through paya pakatondibatsira zvokuti kuti dai ndandisina kupinda ipapo saPauro, dai anga asina kufamba achipa vanhu matsamba ekuuraya vanhu vaiparidza nekuti achitenderera achiita sei Pauro, you know, angadai asina kuziva pane machechi. Saka iye aifamba achitsvaga pane machechi kuti aparadze vanhu vaiparidza, asingazivi kuti Mwari vari kutomugadzirira kuti azive pane machechi kuitira time yaanenge akunoparidza anenge akufamba machechi iwayo aine mepo achinyatsoziva pane imwe neimwe yacho. So when you see certain people going through certain challenges, don't underestimate the power of God. Mwari vanogona kunge vachitobika vanhu ivava vari kutoti zvazodai zvakadai, and when God makes his choices havakonsultani nemunhu, havabvunze iwewe, havabvunze anyone, he just does. So there are people that you may look down upon right now, but vakatosarudzwawo naMwari, ende Mwari kana akuzovasumudza usazonyanya kuvhunduka, because that is God. Toona umwe achitotonga uyo haana kudaidzwa naMwari, uyo haana kudai. Vanhu vanotoona sometimes kana vachito classify even vafundisi chaivo, uyo haana kudaidzwa, uyo akadai, this one. No. As long as asina kudaidzwa newe haugoni kumutongera rudaidzo rwake. As long as Mwari vasina kumbogara pasi newe dare vachiti ngatidaidze ningi naningi, iwewe hauna kana kodzero yekutombomutonga. Ndosaka uchiona kuti ukaya kumaplatforms angu uchida kudiscussa vamwe vafundisi nobva tangokuvhara, because we don't know, we are not God, we didn't call anyone, and God did not consult us.
vanotongwa vachatongwa nemabasa avo kana nguva yavo yekutongwa yakwana, ende vachitongwa nemutongi akati ndiye achatonga, kwete vamwe vanoda kunozvipinza pakutonga tisina kupiwa qualification yekuzviita. Saka ndatopedza zvanhasi. This nugget yanga iri yekungoti tingozivisa umwe munhu kuti no, Mwari kana vakuita sarudzo dzavo, he has got his own ways. And remember from the scripture that we read, my thoughts are not your thoughts and my ways are not your ways. Nzira dzaMwari dzakasiyana nedzedu. So God will make his choices, and when he makes his choices, vanozviita vega, ende vanozviita chero patisina kumbofungira isusu vanhu. So you could be on your way kune zvinhu zvavakasarudzirwa naMwari, ende kana vari Mwari vakakusarudza, usafunga kuti uchamiswa nevanhu. God will take you there. May God bless you. Remember our WhatsApp platform, if you've got a prayer request, 00277891 99381. That's a South African number, 00277891 99381. tosangana maplatforms anda kuedwa magroups edu evangeli and so forth. You can write onto that number. May God bless you. Vari kura vasvika panguva yekurara chirarai munyasha, vari kumukawo moswera munyasha, tinokudai zvakanyanya. God bless you.